Tenzi mucha zwano imba sepa mangwa nani dino namata kunemwi dino che. Tenda mwari nekutisanganisa kuti tidzidze zvebva pashoko rake. Tinotenda nekutibatsira kwavanoita mwari mukati menyika inorema. Muimba anoti inorema inzira ine minzwa inobaya, asi anotipa karemedi karesipi kekufamba mzira. Anoti pfugama unamati. Tinorwa hondo na Satani. Usarwe uri wega. Panyika hapana sororo. Asi pfugama unamati. Mwari wekudenga watibatsire. Mwari wekudenga watikomborere. Apo tichaverenga kubva mukati mebhuku raJeremiah chapter 17, verse 7. Chaverenga shoko raJehovah richisvika kuna Israel kuburikidza na Jeremiah. 17 Jeremiah, verse 7. Wakaropafadzwa iye munhu unovimba na Jehovah. Wakaita Jehovha chivimbo chake. Nokuti uchava somuti wakasimwa pamvura. Unotuma midzi yawo kurwizi. Usingatyi kana kupisa kuchisvika. Asi mashizha awo achava matema. Haurangariri pagore rokusanaya kwemvura. Kana kurega kubereka zvibereko zvawo. Mwari waise chikomborero pakurekwa kweshoko ravo nekusingaperi. Amen. Ndatinamatei. Baba wari kudenga ndokutendai nekuverengwa kweshoko renyu pakati pedu rakafemerwa naMweya Mutsvene. Tibatsirei pakududzirwa kwaro, ritidzidzise, ritirayire, ritirange zviri mukururama, rigotikwanisira mabasa ose akanaka. Takatarira tariro inofadza yekuonekwa kwamuponesi wedu Jesu Kristu. Ndiwo munamato wedu muna Jesu nokusingaperi. Amen.
Jeremiah anonyora achipa mufananidzo kumunhu anovimba naJehovha. Anoti wakaropafadzwa munhu unovimba naJehovha. Nokuti munhu wakafanana nomuti. Muti uyu manje wakasimwa pahova dzemvura. Nokuti wakasimwa pahova dzemvura muti uyu unotuma midzi kumvura zhinji. Saka una advantage muti uyu pane imwe miti. Advantage yao ndekuti kana kopisa iwa urangari unoti care, I don't care. Muti uyu doesn't care when heat comes. Even in the year of drought, this tree does not care. Whether there is drought or not, doesn't care. Why? Its location, its position. The tree is not just positioned anyhow. The tree is strategically positioned. Positioned by the waters. Hallelujah, church. Muti uyu wakamira panzi. Don't worry, mire chikristu. Vachiti mira panzi. But you let you famba famba. Kumira kumira mbika akuzi kufamba famba. Kana zvaipa vanopana namazamu yekuti chimbofamba. Zviro pano pari kuti vakami vanowanikwa varipo. Ndingada kaya kanoti gomera uripo. Kanoti gomera uripo kari nani. Nokuti kari kuti usabva panzvimbo. Strategically positioned. Ozakule ma position isoka. Ekuti ukange uri ipapo so. Unongo benefita. Nekuda kwepo wakamira. Unozada. Ndakamboti rimwe gore. Ndangodarikawo. Nepaipindwa basa. Tikaona vanhu vakamira. Nguva yaipindwa basa vanhu vakaisa. Zvitu pamberi paisa bvunzwa mari results ye form 4 kana form 2. Paingonzi une chitupa ndiye unopinda pa industry ya. Ndorangarira ndangodarikawo nepo panzvimbo here chipindiwa. Ndobva ndaona vanhu vachigashidza zvitupa. Neniwo ndaiva nacho rombo rakanaka. Kubva ndachiburisa ndokupinzawo ruoko napaburi refence. Napaburi rewaya dziya dzina maburitso. No kubvaitora pakati one up pechitatu ndepangu pechitatu ndini. Why? At the right place at the right time, strategically positioned. Bari chakazondinetsa tamukati. There was something in common pavanhu vanga vatore kwazvitupa pawaya. There was something in common. And this one thing in common. Ndechekuti tose tatisina vhudzi musoro tatina mazuda. Hauna kuzviva. Ndati tose vakatorekwa zvitupa tiri 15. Taiva namazuda. Kureva kuti panga paine zvaiita kuti vanhu vatorekwe zvitupa. Waitora waiziva metsi yake. Waiziva kuti ndichatarira une chitupa maoko. Number one. Number two. Une zuda nechitupa. Iye ndiye waitorerwa chitupa opinzwa basa. Inoda ndakazvigerera zita rangu kati vasikana. Handaumbenge ndaziva kuti ndogemuriko. Kubva ndapfuura nepanzi. Panguva yakafanira. Vandaripinda. Chitupa ndaiva nacho zuda ndaiva nacho. Strategically positioned in the right time, in the right place. Blessed is the
Amen. Who trusts in the Lord. Unovimba naJehova. 125 zamapisalemu. They that trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be removed, but endures forever. Just like the mountains are round about Jerusalem, so the Lord encompasses his people from henceforth until forevermore. Sezakaita Jerusalem ndika rakakomberedzwa namakomo. No zakaita Jehovah achikomberedza vanhu vake kubvira panguva ino kusvika pakusingaperi. Saka chinoita kwachii? Vanomira pana Jehovah. They that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They will run and not get weary. Even if when heat comes, Jeremiah or not, kana kupisa watete, panika pano, pane nguva dzokupisa, pane nguva dzokutonhora, pane nguva dzokunaya, pane nguva dzokuoma, pane nguva dzokuguta, pane nguva dzenzara, pane nguva dzokuchema, pane nguva dzokufara. Vakaropafadzwa vakafanana nomuti wakamira pahova. Iwoyo muti uyu kana kopisa, care, I don't care. No good in the Jehovah. I am full of your pain. The car was your Jehovah. She tell us and we see the past. No good more shame and the room at all. But it tells what can the Buddhist account. Kuvan the Buddhist amato. Kuvan the Missa Padom. Nasi wani parvio. Weku kunza, aleluya. Saka chani chaitachi. Kumira paola temfu. Kudzika mizi muna Kristu. Kudikana kopisa. Rekari kunza mdikani. One preacher man said this statement. And I quote. It is difficult to differentiate between an evergreen tree and a shedding tree during summer. I will not see you. Close quote. Shaka omandikan kupata nura muti unokushumura mashish ne unoramba una mashish kana riri shisha. Zvinonetsa mudika kupatsanura kuti uyu muti uyu unokuzvuka mashisha. Uyu unoramba uri munyoro. Kune vakapfumvutira. Kwete nokuti vakapfumvutira. Bhati nokuti kuri kunaya. Bhati zvohwisisika. Kana madenda arova Jehovha. Kuti unomira here pana Jehovha. Kana ganda rotsigwa negana. Nyama ichitsigwa nenyama. Ganda richinohwana maroto. Ndo paanotaura. Ndo zviziva. Mudzikinuri wangu mupenyu. Chakawanzika chii chachopa. Kuziva pekumira. Kumira pahova dzemvura. Nyangwe kopisa. Unoramba akapfumvutira. Nyangwe vakatora pfuma. Unoramba akapfumvutira. Nyangu akatorerwa vana. Unoramba akapfumvutira. Rega nikudze mudika. Vakaropafadzwa. Vakafanana nomuti. Wakamira pahova dzemvura. Vakaropafadzwa. Vanoramba vaina Jesu. Nyika ichiwira pasi. Vanoramba vari muna Jesu. Ikonomi yakadonha. Vanoramba vari muna Jesu. Mazvirwere zvichirova.
vanoramba vari muna Jesu. Nzara ichiuya. Vanoramba vari muna Jesu. Mabasa achipera. Vanoramba vari muna Jesu. Vakaropafadzwa. Nokuti vakatuma mitsika. Kwakadzika dzika kwemvura. Kana kopisa. Mashizha anoramba ari matema. Vanoramba vachibereka zvibereko. Hazvina mutsauko kuti kwakapisa. Zvagumi zvavo vanodzore. Zvipo zvavo vanodzore. Nyange kwane nzara. Havatangi kunovakwirira kumurayi. Kunovadzidzisa zvinoitwa. Nyange kwakavharwa chechi. Nekuda kweCovid. Ivo vanopinya. Nokuti vakasimbira kuna Jehovha. Vanotaura pachei. Kuti ndinomira kuna Jehovha. Ndiye dombo ndiye nheyo. Kumwe kwese konyudza. Ndoka vanoimba uku. Ndokutevera muponesi. Kwese kwandinogara. Kana vose vakusiya. Kosara ini ndiri wani. Ndichikutevera. Kana panyika vakanzi varega. Inandirega kunamata. Nokuti ndinotenda tozivana. Pane chataimba tichikura. Chigwiya chikorasi regai kudzi. Chaiti ini naJesu wangu. Tabvumirana. Tatenderana. Tataurirana. Takaita chisungo. Tabva tawirirana. Tikabva tanyorerana. Tikabva tasainirana. Regai kutaurira. Kana kwawirirana. Kwaitwa chibvumirana. Pakati paJesu nemutendi. Ngapashayikwe munhu. Kudenga napanyika. Chii chikatiparadzanisa. Nerorwa mari. Kurwara here. Ngapashayikwe chirwere. Vanhu here. Ngapashayikwe munhu. Regai kuudze munikana. Nyange pakashayikwa munhu. Mukomana pana John chapter 8. Anotaura pa John chapter 5 famine. Anotaura kuti. Tenzi. 38 years ndiri pano. Ndachishayiwa munhu. Nyange pakashayikwa munhu mhani. Hana kubva padziva. Parombo rakaipa. Rombo rakaipa. Kune vanoti vakashayiwa vanhu. Nokuti vanga vakamira pavanhu. Pakashayikwa vanhu. Vanodzokera kumashure. Pakashayikwa vanhu kuchechi. Vanodzokera. Pakashayikwa. Pakashayikwa vanhu. Mupenyu hwavo. Vanhu they quit life. Quitters are losers. Vakaropafadzwa. Vanomira pana Kristu. Vakatuma midzi kumvura. Kana kopisa. Vanoramba vakatendeka. Rega nokukurudzira mudikani. Nyangwe zuva rikapisa. Matambudziko epanyika akapisa. Zvirwere zvikabaya. Vanomirira Jehovha. Vachapiwa simba itsva. Vanomhanya vasinganeti. The race may be long. And the terrain may be rough, but they that wait upon the Lord shall be renewed in their strength. They will run and not get weary. Uripo eremikan, regali kukurudzi, kuti mirap, bana Jesu, vaishi ziona Peter, kuti kanatina Jesu, we are covered. Kana Jesu ari mumuchikepe, we are covered. Saka vaitoziva kuti no water can swallow the ship where lies the master of ocean and sea. Mvura haigoni kunyudzangarava iyi. Nokuti mukati mayo murere tenzi wenyanza nepasi. Pandava kunopedzi saka izvozvo. Ndinokuudza kuti musoro wenyaya uri kuti stand firmly on Christ. Mira wakasimba pana Kristu. Nokuti mvura inyudzingara kana muina tenzi wenyanza nepasi. Peter ndomufarira mani. Kadzungu-dzungu kake kaiwandira kukuponeswa. Kune vanoita kadzungu-dzungu kokubva kuna Jesu. Zvino dzungu raPeter raikwedera kuna Jesu. Raimukwededza ikoko. Nyangwe aimbotsiura Jesu but aikwedera kuna Jesu.
Peter Musuya. Varasha rasha makago, vakarasha rasha zviwanikwa, vakarasha rasha vakakupa mvura chikepe chonyura. Jesu vete mukepe vakatsamira mutsago pakushini. Achirova hope dzokuzorora chaidzo. Chikepe chinyura. Chikepe choda kunyura. Vanomutsa. Carest thou that we perish. Hamuna hanya here in Jesus to what I wish you. Kuvata here pakadai. Ndofarira 127 kamapisarema. They that build without the Lord, the builders build in vain. Paraphrased. They that watch cities without the Lord, the watchmen watch but in vain. Paraphrased. Asama turo kumuka mangwana. No kuno no kakwata. No kutkazo kutkazo kutamburi. I like the King James Version. For he grants sleep. Hey. Eshona no tuno paka wete. No, that's not it. Aupi waka wata kuhope akuna ziriko. Kuhope akuna ziriko mdikano akuna ziriko kuhope akuna. Nyango karota waka guta ono mkaone shara. Ukarota uli Britain nungo mkau kumbakwenyu. Kuhope hakuna shiriko. Ukarota uli mari shinji nungo mkau sina. Kuhope hakuna shiriko. So awapui wakarata. No. But I like the King James Version. It says, he grants sleep to his. Kure wakuti. Vake manji vano ibanaye. Vano vakanaye. Vano rindanaye. Vano mirapari. Vano mvimba. Vakafanana negomo reZioni risingazungunuswi. Vakafanana nemuti wakasimwa pahova unotuma midzi kupfuura zhinji. Ivavo. They can afford to sleep even though the earth turns upside down. They are sure that my Redeemer lives. They are sure. Trust in Jesus, standing on Christ, requires the following. As I'm drawing to a close, standing on Jesus firmly requires the following. Number one, belief. You need belief, strong dedication, devotion in Jesus. You need him to be loyal, loyalty to God. Because if he says fear not, he means there are some frightening situations and fearsome monsters which can arise on the way. But they that trust in the Lord, they who are planted like a tree by the rivers, they don't care whether a monster of the caliber of Goliath, of Gath, rises up. They don't care. Like David, they approach the throne of grace with confidence. For they know, kuti kunyango zvazvino kana zvichauya, kana mberi kana zvekumashure, kana masimba kana chii, hazviparadzai zvisina mari. Saka they are loyal, havabviswe panzvimbo. Vanomira panzvimbo mari. Vanogomera vari. Havabvi, nyange vakafirwa. Care, care, I don't care. He gave. He has taken. Like Job, they stand and say, praise be the name of the Lord. They don't care, Arabasar Kape. They know, Kanawari Pinda, Jasara Kubuda. They don't care, Salari Kawaya Kapera, Mwezuka Salari Mshinji. They don't care, because they know the Lord's prayer. Give us our daily bread. Every morning, every day, afternoon and evening, their bread and water is sure. For like God in the wilderness with old Israel, he rains manna for them. They can always ask, what is this? Referring to the blessings of the Lord. They that trust and are loyal, they need to be mature. That's why I'm not going to be a Jesus.
Panoda maturity. Kutokura chai. Kutoka muna akakura. Pakuziwa mwana. Ephesians chapter 4. Nokuti mwemchene. Akadana. Pakerek. Kutipawani kwe. Vamo wa zizis. Vamo wa apostol. Vamo wa parents. Vamo wa fundis. For the edification of the saints and building of the body of Christ. Kuti zikodi, kuti vanhu vasvike pakukura, so that they can not be tossed to and fro by every wind of doctrine, by the cunningness of men. Regani kuti mdika, kune kudzidzisa kwavanhu, kunobvisa vanhu pana Jesu. I would rather remain and remain, behind with Jesus, than run ahead with men. Because God took a moon, uno imane moon, wakaita ruoko rwe moon, pilo yake. Iyeye, wakafanana ne gwenzi murenje, kana kwa pisa ro kushumuka mashisha. Rekani kuze mbika, kana ukaimba na Kristo. You need to be mature. By faith, Moses, Hebrews 11, 24. By faith, Moses, when he was come of age, he refused. Moses, akura, mature Moses, refuses to be called the son of the daughter of Akaramba kundumanako manom kunda wafa. Akari zirinan kutambuzika na wala wama than to enjoy the fleeting pleasures of sin for a season. Vasika imi na Jehovah vano farira kukaramushi pande zenguadu temporary. Vano mira pana Jesus. They are like Mount Zion, permanent. They cannot be moved. They remain. Yangu wano waka wrote, pagomo they have to think twice. Vanga tuwa na nzire kugadzira boterepa. Ye kugadzira kutuwa kwire kukwira gomo upoterera alipisha kumanya. Na tuwa novimba na Jesu. Vakafana nane gomo. Habapisha kumanya para Jesu. Havi. Yangu wakafiwa havi. Yangu wakarambu havi. Basa likapera havi. Vakarambu wane wakoma na havi. Muchato wakarambu havi. Vakashai wambere kwa alapi. Kukarwari wa alapi. Zenyika inoshika waro wa alapi. Vano rambira pana Jesu. Vakafana na Daniel. Anoshai wa maka. Kumwe kwese. Onzi beta kumuwani na pana mari waki. Vano wani wa pana Jesu. Alapi. Vano mira vakasiba. Tera mika. Kumira pana Jesu. Kuno chaka kusia shakai. Psalm 1, verse 1. Agaroba fatkwamu. Asinga gari pano karabada. Asinga gari pano rangana wakai. Iyeye. Unofana nitkwa no mtu wakasi nga paola. Zemfu. Tera verse 3. Uchafana no mtu wakasi nga paola. Zemfu. Unobereka michero yao nenguwa yao. Mashizawa ashavi. Chinu chipi le chipi cha ano itachi chende. Kana achi limbu. Kana achi siyasha kaipa. Vano imba na Jehova. Avarara mimushini. Veshanifu. Vano tisa shakaipa. Sajo. They eschew ifu. But mpari zinot. A wise man. Sees ifu. And runs away. But a fool. Sees evil and walks straight into it, only to regret later. Vajitirivan venya. But vakasimwa paola, vanotiza shakaipa. Nobody Jesu no wapa a discerning spirit. They can discern if. Kuti yee. Jima keke keke zondo iti kwa pane onengo oreleke na pandiri. Saka wano garavaje excuse. Vano shitari na washo. Kutuma feva tondo iti wawo.
Pane ondi cherecheza. Pane ondi taimira. Vano tisa. Kuti tu ini ini tukodua pini. Kwa utu. Pane soda kuitika. Saka vano tisa shakai. No kuti kana kopisa. Vano ziva kuti kopisa. Vomira pana chesu. Dera mdika. Kumira pana chesu. Kuno da courage. 2 Timothy chapter 1. Verse 7. No kuti mwari anotupa mweyo kutika. For God did not give us a spirit of fear, but of power and a sound mind. But we simba, ne fungwa tino ya tushanda. Regali kuze mdikani, vanovi bala Jehova. Even though the storms will brew and blow, but they fear not. They are courageous. They can mistake circumstances and challenges head on, trusting this, that the Lord is with us. For he said to them, lo, I and behold, I am with you unto the end of the world. Dakwereng, book kureli no farida, evangelism as I close. Page 361. I'm reading. The Christian is to be rooted and grounded in truth, that he may stand firm against the temptations of the enemy. He must have a continual renewal of strength, and he must hold firmly to the Bible truth. Fables of every kind will be brought in the inn to seduce the believer from his allegiance to God. But he is to look up, believe in God, and stand firm, rooted and grounded in the truth. Mukrist muka, tenza kutu, neno ne minondo mao, enda usangane ne mwezi shinga. Mira segamba, wakatarizana ne mando, firmly rooted in Christ the solid rock. Ani veshe kumana, pana Jesu, nyangwe, satana akatuma, mafabus and heresies, vakataura, my interpretations, anoita kungeto kwa adesu profita, but I'm firmly rooted. My roots are further and deeper, deeper and anchored on Christ the solid rock. Pane chataimba chikwiyo. In times like this, we need a savior. In times like this, we need an anchor. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips that solid rock. In times like this, we need a savior. In times like this, we need an anchor. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips that solid rock. This rock is Jesus. Oh yes, is mine. This rock is Jesus, and I know him. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips that solid rock. Rock of ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy reeds. Hallelujah, church. Thy water and the blood. Zakadeuka vaparuti. My anchor holds
it holds and holds. When death comes and it threatens, my anchor holds and holds because I'm standing on Christ. When fire persists, my anchor holds and holds. Are you holding, my brother? Natika nako pisa. Unoka imba ereke kutindo kutelena imponesi. Natika nako zia, nyikayo zia. Matamu ziko orura. Achi threaten, achi gogoza pa mkowa weu. Is your anchor holding? I want to pray with someone who says, oh Lord, help me. I am vulnerable. The earth is too much for me. Trials and tribulations beset me left, right, and center. But I want to hold, holding on and firmly grasping the faith of Jesus Christ, rooted in Christ. Solid, just like wind blows on the mountain. If I'm in the valley, help me to stand, for the God of the mountain is the God in the valley. If it is your prayer, raise your hand. I'm praying with you. This is an assurance. I'm giving you an assurance, my brother. Try Jesus. Don't stand on fables of men. Stand on Christ. You are assured of success. I'm praying with you. Father in heaven, thank you for a place prepared for us to find a footing. The ground is slippery everywhere. Actually, the sand is sinking. The worldly centers are failing to hold. But there's a center in heaven, and it pleased all the fullness of God to dwell in him, and that's Jesus. He lives to minister for us in the sanctuary in heaven. Help us to have our footing on him, on Christ, the solid rock, to stand. Because the earth is slippery, the ground is not even, the pastures are not green, the patches are dry, the cisterns are dry, no bowls, no water, the wells have dried up, the fields are dried up, drought is everywhere, pandemics have caused people to doubt you. But these ones standing are saying, help me to hold on and keep on. Keeping on with Jesus. Musara sawan very much. No kuta msimurasi siwaban. Tibatire nesu tere kukurasi sari. No kuti sinetike kukurasi sari. Mira inibaduenu. Masimbire mamuri. Muzita na Jesu no kusiga peri. Amen. God bless you. Chawa de nere ziere, bicha fara kuona usu wa Jesu ndo.
Chiremba.